Last year this is not dambuka. Sana asina mugazebo because kune mhepo isingaiti pashe. Saka moto wese walipepereswa nemhepo. Saka tapota unda pashe tikati aiwa vachipinda mukati memba. Saka nipa papa ndandoti namama ko ufoiwa izviyo kana kaupedza. Ndati vatondikangira gaba rangu rekuti kana ndakuenda uko kwadungu. Nawashi akudawo sadza vedu vemunhu wese. Sati tanonzi your family. Mama abvuma hanzi hanzi muri kudzikana mama vabvuma trouser rangu kuita vati urewo trouser rangu iyi rakupinda mudenga izvi chatisinga chati zvekupinda mudenga nekusimbisa vamwari but zvekuita slowly but sure we are getting there. Saka pandakanga nadhuku dai nematondipa dhuku renikutura vhudzi rangu iyi so rikutura utsi muno guys hamuna kuiswa design yekuti muiswe zvikuva ndonga munongonawo zvipuranga zvongota general plus munongogara mvura necheti nongobika. Saka munogari zvinhu zvakawanda ndikakuredza ichi taurairwa nyama yedu yehuku ochiona mationa here chipani changu chiva namwari mama vazochibvuma manje hanzi chipani chachipisi one kutsukira ozviona here. Saka chiresipi changu ichi pane chimwe ene semunhu asingadyi maspice right chandinoisa ndichichi vanochiti chinonzi chiko hamene kuti ndo coriander yaka ndo inonzi chi vakati original hamene kuti zvoreve chii but ishi inondiitira zvakanaka saka pandinobika paya maitira ndinoiita inini ndinototi ndichiisa mvura ndotoisa kuti zvikwatirane imomo right anditi huku yachibhoyi baba huku yachibhoyi dzedzi inozviona manje hatizodi mazifuta akawanda sevanhu vari padiet sandoramba ndichiikanga nyama yangu iyoyi apa mukuona tiri kutsvukira mozviona here vanhu vamwana apa rapedza ndesa mvura yesadza so kana ndichidawo handidawo maspice but kana ndichida kuti ndiisekere ndiani hanzi ndiani Sharon's restaurant. Sorry. Kanyama kangu kari kubuda kanyama karipi kanyama karipi antilele kari abutsa antilele ona butsu hauna antilele ona butsu hauna antilele
Right, kana ndiri inini ndinoida nyama yangu yakadai ndiende tobuda, that's it. But kuno pamusha havadi inde chito zvakadai also. Pamusha panapa havadi havo, vanoda muto, vanopopota muto vanoda. They don't joke around nemuto. Vamozviona ma right about zvaita muto wangu ndaisa ka half cup ndonenge iri supu yangu iyi. Mafuta andatomboisa akawanda, mafuta mamwe abva munyama yedu yechibhoyi. So this is it. Muto waita vanopopota, ukasaisa muto pano vamwe kusvikira munhu apedza kurya anenge achingopopoterera muto. So ndo zvavanoda izvi. I think that's pretty much it. Apa hatina kuya maonyeni kubva kwanyika. Maybe chatsvaka chishalo chekuzongosprinkler pamusoro. That's it done. All right. Monya haya. Chakula. Oh, kuda. Monya sopadi. Asimohamba kani naye maiguru kati asimohamba yu muri kuriita mazuva ano. Alright, saka muvharo tikuikira kwasaba kana muvharo usina unoisa mashizha mapundo obvisa kudai orasha otorasha apa. Ine itori very clean isina svina. Moituta moita mazuva mangani? Right. So guys, with people look pick a guys ndauya kuno garden. Ina I thought kuti garden is amkuona lakasoswa here ndo rine murivo ndiri kusvika kuno garden kuya garden iri harisiriro. Now I'm confused kwandira kuna network kundivona kuti garden ripi rine murivo amanaka kundibve pane unobata kune rimwe garden ka icross country, then the other one mandikuradze kwariri ndorikya because munomboita mazinyoka ndorikya kupindamo saka ndo rine murivo kuti harisiriro. Let me show you. Ndawestire energy yangu ndichita kudhadhamura makumbo ntuya, but then that to exercise, it's okay. We're in this together, you people of this nation. Let me show you. So ndo mandafunga kuti ndio madi mavakaisa mbedha wacho vari kuti 1 wemavheji nokuti pane zosvikazve vanhu vavaiti kumapurazi akuzororwa. It's true. Hamona zvakaita garden iri muchirima imomumu magadheni anofanira kusoswa zvamuri kuona zvakarembera izvi anofanira kusosewa. Makangoswawo zvimabarwe vanotowana kana mazvi50 zvitatu mabarwe asati akohwewa ndikutoona rimwe garden nderororo, but ndinorya kukuinda manje iro. But I don't think kuti rine muriwe na ukwandomboza mipinda uko ndo kwasingatomboindira chose nyange zvikaita sei. Meaning kuti uko kumberi kwemuti uyo kumberi kwacho kune rimwe garden. Ndatoya the other end ndakwenda kune rimwe end. Woman point
kana muriwo mune muriwo handindi kundoona kuti mune zvibagwe ndomurya ini ndodzokera ndisina regai ndodzokera ndisina muriwo nhasini kana murimo mugadheni macho munoitira aya manhanga vakaunganidza achazoekerwa futi ayo gandizuka manhanga kurova kuti anoda kutozosengwa saka tese tichiona apo guys ngatiwirirane kuti tashayiwa muriwo indoenda ndoti ndasvika muriwo kusina manhanga vakazozomakohwa mamwayo arukwa asi handizi kuti anonaka ikwati hanaki mamwayo ini this time ndambodzokerawo nenhopi mamwe ari pasi peekerapo ndo zvavaireva kuti handigoni kuti mamwe manhanga ariko because ane ari mumhovha hamozviona tatanga tovabvunza kuti muchiri kumatengesa here andoona ese zvimanhanga asi zvotaridza kuti sekuti zvitoko washa achida mbora imwezvo bora unowanikwa here mumo ndakutoda kutoita muedzo ndipinde ndione tozodzoka zvine pano pati kumberi uko ndimboona kuti manhanga achoni type yacho yakadii zvitutu zvavo handoona maityisa kupinda muno vanhu vamwari hawo mundazviona musimo saka gadheni nemuriwo nderero kune mabhanana uko ndokune muriwo indabva uko kukona kumusoro ukoko gadheni number 2 mubora wanga wachidiwa nawashu haucharyiki uyu wakomba unoita sekuti uri kurya gashu vanhu vamwari washangada mubora unoda zvinzinzi zvokumusoro zvezvi vanga achida ndichazivi kuti ndiani asi vana mumwe warimo wakakurawo ai nemitowo kutotanga ini chekumanya-manya pamuviri zvandatumwa ndatova kutotsvakana nezvisizvo hamuzviona right muno mumashanga vakatopedza kututa ndomwe vakatanga manhanga kumberi uko handifungi kuti kune manhanga ini saka vanounganidza because vanenge voda kuzomatuta nengoro vanenge vachitora ose nengoro saka ipapo ndipo vanenge vakugiredha kuti ndaapiwo asi nigwendo kunoda mbonovigira nasekuru bheni manhanga ndombobikawo nhopi ndofarira nhopi saka vanenge vachimavhundunura mumbovha sekuti iko nezvi mapundo mazhinji afa manje hamuzviona ndoda kunokuda nekumusoroko kunokuona kuchiri kunyoro saka kuna unotopfeka majombo zvandakaita izvi kokadzi kobo nyoka uchifamba nokuti divi rineri rino rakanyanya kunyoro saka dzofamba anozviona omugadheni mabhanana aya guys kana aripo achiri kuziva story time yandikamboita nchiti taiinda mukaka kana brekeni ukoko ndokwataiinda saka tiinda kumukaka kana brekeni mubhanana uyu vanonzi vabrekeni ndakavaona vachidya mabhanana ndikamachiva ndikati that was 2007 ndikati nai vabrekeni ndombirawo zvechi mubhanana vedue ndakabva kwabrekeni kure ndakabva ndakasenga bhanana mitatu kasingaresvi ndikaya nayo ndikati baba ndava nemubhanana uyu baba ndakuya ndokuisa mubhanana uyu 2007 tamuna 2025 mabhanana anongodyiwa the results of mukaka nanhasi ndinenge chikotora story time yemukaka iyoyo mangu manhanga aya but onai ndosaka baba vaizoti handisikadi kumatengesa moona kuti ari kuona mazhinji achoni saa anenge akuinda kunguruve haona handifungi kuti anobvuma kutengesera munhu because anenge akuora saka mabhanana ayayo ndinoziva kuti mabhanana erizauti rekudi rekufamba achitsvaka mukaka wokutengesa iwaya wakakora makore acho iwaya 2007 ndikamatarira jesus ndosaka washington aramba kuuya gwinza rinorwadza zvembe jesus ando mashanga anga achinzi nababa
hatisati takumase